Madokachere mabuja tauya nhau dzanyasi musi wechitatu riri zuva rochi20 mwedzi uno waMbudzi. Tiri kuerenga mazuva 250 kubva apo Jakobho ngarivhume akapfikirwa mujere abatiwa nomhosva. Idi pakaita kunyangarama nyasi wamwe wari kudedzera #avhuyiwa Wednesday. Tione kuti zvinenge zvakamira sei. Tikaringa munhau dzanyasi anga ambori mumiririmunda reparamende weZANU-PF ari kumira nzvimbo yobulilima dhingumuzi puti aiwa paipapa paatobisa mapepa yacho anga aendesa kuti apikisane nomutongo wakapuhwa kuti kuitiwe sarudzo pokare. Hino kuti azoboyei yaiti kuramba takaringa ipapo. Apawo dare rinoringa nozvinoitwa musarudzo electoral court pachirungu raagoreketa kutoti zeki pabodzi naiye kufa hakutizwi ari kupinda akamirira bato roCCC kumabvuku kuti wanhadzirisane waite katombo kanyai chaiko kokumira wese wachireketa kuti waone kuti zvotekaidziwa sei. Iye kufa hakutizivi ari kureketa kuti zeki ngaiite zviri pabumbiro romutemo zvokuti ipe vanhu vari kupinda musarudzo gwaro rovavhoti riri panzvimbo yega yega yavari kuchavhotera, polling station based electoral voters roll pachirungu. Rikaitione kuti zvinopera sei. Wamunangarwa ipapa kwaiva gonzi wauye kunyika yeMadagascar koita urende ikweyo pari kugadziwa iye akabva kuhwina sarudzo dzanga dzarambiwa nomamapato kuti aite kutora mhiko. Tione kuti zvinoita sei, asi kuziva kwedu wachatokuenda ndozvavanodaka izvi ndozvavanoda zvokutekaira zvakadari. Nyasi wamunangari wangu wariko kunzvimbo yobhikita minerals pamugodhipo vari kuita zvokuti kuvaparure pari kubikiwa nokupepetiwa zvishoma chicheriwa choritiamu tiri kuti makorokoto. Tione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Peno ndokuti tipfumvure ticharamba takaringa tichizokunyepai. Ukuwo Jobho Sikhala jinda guru kureketa kuno ari kuvhuyiwa nana chiremba. Aiwa tikaitione kuti zvinopera zvakaita sei. Tikundoshuira kuti zviri kuhwadza paari zvichimbidze zvakuwa chinenge chikunyepai kwazvinenge zvichienda. Kureketa kwanyasi makanzuru atanda kuwana motika dzokudzimura mwoto dzawo dziri kubva kunzvimbo yeBelarus dzavagotengerwa nehurumende dziya zviuru 400 pamotika yembodzi. Kureketa kuno wari kuti wati waziva ba kuti wachaita sei, asi wemakanzuruwo wari kuhwadziwa fani nokuti wari kureketa kuti mari yacho ingadai yakatosenza tumwe tunhu tusvinu. Sirikaitione makanzuru ari kupuwa motika dzinosvika 3 kana 4 kana 5 zvichienda nokukura kwokanzuru kwacho. Ticharamba takaringa hedu kwainenge ichienda. Sangano rinonzi Center for Research and Development riri kureketa iro kutoti raakutoita katombo kanyai nevanhu vomuparamende kuti wabatsirewo nzvimbo yomanhize uko kwakabisiwa vanhu vanga vakagara munzvimbo yavo kuti kuvakiwe muzinda unobikiwa nokupepetiwa simbi. Rikaitione ipapa zvekuti zvinotekaira sei kuti vanozvikona chere peno zvichatoikoneka kana imwe hurumende yachinja. Mapfena aripoya aiwa paribe chizvinu. Tanyara nyasi mapikicha ari kuburitsiwa iyo binda wapinda rodzimotika Mbudzi Roundabout pachirungu. Aiwa ari kuita kunyadzisa mabi angu kuita kunyadzisa chaiko nokutoti ipapa zvimwe zvacho zvakaita kubhenda zvimwe zvakadini ndipo munotoona kutoti kupa basa kumabhururu enyu munoda henyu asi paribe kana chisvinu chavanonyatsoita ipapo. Ngatigorambe takaringa kwainenge ichiperera. Uri unoitwa nevanhu vomuZANU-PF unoita kunyadzisa idi. Kureketa kuno mwakamboita gurukota ravo chiremba mutumbuka kwai apotsa ajiwa imba nevanhu vari kuitawo zvechimanja mbudu. Kana tichivanyepa vanoita nharo. Ivo vari kutemba kuti aiwa tiri kunze kwenyika kuno munosvika makubhutsuriwa paumba penyupo pamakatenga megani. Rekaitione kuti inopera sei.
asi tikusvira kuti zvinhadzirisike zvipere. Bulletin kwagobuditsiwa izvezvi kuti wanhu wabasa wakabva kuZimbabwe kuenda kuBulletin ko mugore rapfuura kusvikira mumwedzi waGunyana wegore rino, September pachirungu, vanosvika zviuru 230 21,130 pachirungu. Vanhu vari kuenda idi, vanhu vava vari kuenda wese kosenza munezveutano. Zveutano ndo zvinosanganisira kuchengeta nochembere, zvese zvakaenda zvichienda zvakadaro. Aiwa kuti makorokoto zvakaramba zvakanaka zvakadaro. Vamwe vanoziva, vanoseza nokuziva zvinenge zvichiitika munyika vagoreketa kutoti maendero ari kuita magetsi avakomana. Zvatinogara reketa zviya kuti manyepo makumbo mapfupi kureketa kuno ndo zvekundoitika. Ipapa wozesa wakada kubatsira iyo bato roZANU-PF kuti ritore kuhwina, wachibva waita kuingidzira mvura yavanosenzesa muna Rwizi Zambezi ruri paKariba kubika magetsi akawanditsa. Takuda kusvika munguva yesarudzo pokare nokutenga magetsi kubva kunzvimbo yeSouth Africa. Hwendo huno manje pakaita kunyangara. Rekai tione ipapa kuti vanozvikunda chere izvozvi kana kuti zvinenge zvatoita kubhenda chaiko chaiko. Charamba takaringa tinenge chikunyepai. Tiri kufara mumwe anoita zvokunhadzira zvinhu zviumbiwa nezvimwe zvakadandando, art pachirungu, anonzi Moffat Takadiwa. Kwaya agotengesera Kevin Hart chimwe chiweziwa kana chibatanidziwa chezvinhu chache, kuti makorokoto kaambi edu anota kuti ringawo otidonhedzerawo kana kabodzi zvako. Tiri kutenda pokare mwanakomana waiye mambo Charles William pobodzi pono mhuri yache wagopa mubairo kune mumwe anonzi Jealous mupofu anoita zvokuchengetedza mhuka. Tumbwa tuya twakapendiwa tuya romuAfrica tuya ndito anochengeta itwoto. Saka tikuti aiwa makorokoto zvirambe zvakadando hidi. PSL yagobudisa kutoti munhu ari kunzi akagoesa magobhora akawanditsa kudarika vamwe vese. Nditakunda benhura akaita kugoedza 13. Tikuti makorokoto. Zimbabwe yaja chikwata choNigeria kumutambo wekiriketi yokuda kuenda mutambo wepasi rese. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Tinoramba takaringa hedu. Ipapa tikaringa dzirikitika pasi rese. MuSouth Africa anonzi Mdumiseni Zuma ari mwana bawa iye Jacob Zuma waribe ukama iye mwana iye kwayapowa makore 12 chaiwo kugara mujere nokudako zvaagoita pagoita kuenda magetsi paye pokare mugore ra2021 wachibva waita zvawanoda kudzima kuparadza zvinhu zvakawanditsa. Saka rekai tione kuti zvinonga zvipera sei ipapo. Nozuro pagogwa iro chisimudza vanhu lift pachirungu chomumugodhi woImpala Platinum. Kwakatogwarashiwa 19 wanoita 45 waye wachiri wakandohwara izvezvi paribari kuziva kuti wachaita zvokudini, asi tikundoshira kuti wachimbidze wapora. Kunyika yeKenya kwaita kushamisa nokuvhundutsa nokukachamadza vanhu izvezvi kureketa kuno kwaidarirawo roparamende rati richada vanhu vanopfeka idzo mbasha dzopasi chigare kana kupfekera mbasha dzinonga dzaipfekiwa naKenneth Kaunda dziya. Unobva waona kuti paribe chizvino. Ipapa ndopamunotoona kuti kusara chaiko ndokwakaitika. Nyika iri kuita kutambura izvezvi vanhu vari kudokerera zvinhu zviribe basi. Rekai tione kwazvinoperera. Mumwewo kuBulletin akabva kuNigeria ipapa agototi chokwadi ndakagobira vanhu zvakanyanyitsa pasi rese. KuAmerica ko heno kuti zvichapera musheshere kana kuti zvinenge zvakadini. Apawo nyasi muri kuona timu yaMhanduwe WeNhau yoManchester United kuti yatoita kumuka chaiko. Rekai tione ichija icho chikwata chogara tesarei kuti zvinopera zvakaita sei. Tinenge ichizondokunyepai ipo zvinenge zvaperera.
takadaro zvedu isu mabuja kwanyasi tikaiti tidipfame. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.